Mai pane nguva yamakambosangana nevana makaungana vachitaura nyaya yekuti baba vedu muchirarama nawo kandi panguva yavairarama nawo pane zvimwe zvinhu zvavanga vakabata zvamunoziva imimi asi imimi pachezvenyu nenyama yenyu maizviramba. Emene munhu waMwari. Chinhu chekutanga, mune doro ramaibika gore rega rega pamba pano nemurume wenyu. Ndizvozvo. Doro iroro mairibika pachezvenyu mune zita remwana wenyu ramaidaidza panguva yamaibika doro, anova ane zita randiri kuona rakanyorwa rinonzi Josephine. Aripo here? Ndizvozvo. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Nayo pano chinhu chekutanga, handibvumiri vanhu vanotukana, handibvumiri vanhu vanonongedzana kana kuitirana hasha. Sezvo muri mhuri, chikuru chatiri kuda pano ndechekuisa rugare pakati penyu uye kugadzirisa zvinodini zviri kunetsa sekundidaidza kwamadini kwamaita. Mukangonongedzana kana kukonana pamberi pangu ini ndichiita basa, handichakwanisi kuenderera mberi nekuti mutemo haundibvumiri kuti ndisvike mumusha muchizoita mhirizhonga. Chakakosha kutsvaga dambudziko nekupedza chinyi dambudziko. Tiri pamwe chetezvo. Right. Chinhu chekutanga ndichitsika pamusha uno, ndaona mai nenguva yamakambogara dare semhuri paine zvanga zvichinetsa, asi dare renyu iroro pachezvaro ndaona paine makakatana nekusanzwisisana zvakanaka. Nawiri pano ndeyekuti munhu wandiri kuda kunyanya kunangana nekutaura naye pakati penyu semhuri, wandiri kuona pano mukuru pakati penyu ndimai. Ndo vandoda kuti nditaure navo, nezvimwewo zviri kunetsa pakati penyu ndichazotaura icho neicho, asi panguva inoda kumbotaura zvakanangana nechinyi nemusha. Chinhu chekutanga chandiri kupuwa nekuratidzwa pano chinoreva chakadai: baba vepano pamusha handisi kuchavaona vari vapenyu vachifamba panyika sezvinoita vamwe. Asi muchimiro ichocho ndo pane nyaya yakati kurei yandoda kuti ndikujekeserei nekutsanangura nezvayo, nekuti pane zvinhu zvakati wandei zvanga zvichirarama panguva yanga ichirarama baba venyu vachiri vapenyu. Mai pane nguva yamakambosangana nevana makaungana vachitaura nyaya yekuti baba vedu muchirarama nawo kandi panguva yavairarama nawo pane zvimwe zvinhu zvavanga vakabata zvamunoziva imimi asi imimi pachezvenyu nenyama yenyu maizviramba. Emene munhu waMwari. Chinhu chekutanga, mune doro ramaibika gore rega rega pamba pano nemurume wenyu. Ndizvozvo. Doro iroro mairibika pachezvenyu mune zita remwana wenyu ramaidaidza panguva yamaibika doro, anova ane zita randiri kuona rakanyorwa rinonzi Josephine. Aripo here? Ndizvozvo. Makubvuma wani maimboramba. Pamusoro mirai ndoda kuti nditsanangure, ndo zvandataura kuti hatinyanyi kuda vanhu vanoita naro. Chakakosha kuti murarame. Imimi mhai makarorwa mumusha muchibva kumba kwenyu musina chamuinacho. Zvinhu izvi makazoya muchisangana nazvo mapanopamba. Ndizvozvo. Saka nhau iri kunetsa ndeyekuti zvakaita murume wenyu pane tsvimbo yamaichinjika pachikuva, asi pakafa murume wenyu tsvimbo iyoyo handina kuiona makaise. Munhu waMwari, handichaziva kuti tsvimbo iyo iripi, asi yaivapo. Saka muri kuti yakaita mapapiro ikabhururuka.
Handichamboziva kuti yakaende pasi. Tsvimbo yavangu wanayo. Chinoita kuti vana venyu vagone kusunungurwa kunge tsvimbo iyoyo yabuda taziva pairi. Tsvimbo ngaitotsvagwa mama. Tsvimbo iyoyo mhai munozviziva imi pachezvenyu. Magadzirirwo nemamisirwo ayo kuti yanga yakaitwa mhiko dzokuti imi nemurume wenyu pachezvenyu pakava neachasara netsvimbo iyi akataura nezvayo kana kuifumura haararami mazuva akawanda. Ndizvozvo zvaishanda munhu waMwari. Saka tsvimbo iyo inodiwa 1. Number 2, mukazvitarisa mwana wenyu uyu ane makore akaroorwa asi haana pamunzi. Kekutanga akaenda akadzoka nekushaya mwana, kechipiri akaenda akadzoka akashaya mwana. Izvozvi zvekumba kwake kwakutonetsa nenyaya yekushayiwa mwana. Zvirikuitika. Ndaitoda kuti munhu waMwari muribatsirewo vana vangu. Ndaitoda kuti vana vangu vagare zvakanaka, vave nedzimba nevakadzi. Uyu mwana wenyu uyu paari nhasi uyu ane dambudziko rokuti pese paanenge ari chero akapfimbwa nemukomana haapedzi mazuva 3 vanenge vatokonana. Ndizvozvo. Akada kuti aende pabasa anodzingwa. Chero chese chaada kuti aite muupenyu hwake hapana. Ndio kungomitiswa achisiwa nevana, achingomitiswa achisiwa nevana. Zvinokufadza here kuti zvimire zvakadaro? Vanakomana venyu mukavatarisa marombe. Hapana nane chinwa. Ada kuga uyu. Anga ane vakadzi vanga ane vakaenda. Wai naye wawe chishanu. Asi waimbotsigira mai. Aitsigira mai na baba yao. Mondrigira wasi mai airamba. Mai airamba. Mai budisai tsvimbo mai. Tisunungurwe mai. Budisai tsvimbo mai. Saibudisa mai wairamba kuti amuna chinhu. Mukatarisa uyu mukomana uyu. Uyu mukomana uyu akatombopinda basa kuchisoja. Asi rakangopera zvisina kuzikana kuti zvabva nepi zvaendepi. Ngomuka munhu apomedzerwa mhosva yasina kubata. Unasari papa. Ichokwadi ichocho. Mumusha muno mukatarisa maperera akaita vana vevanakomana venyu achiti abara mwana wekutanga wese hapana anorarama. Mwana wekutanga wese hapana nemwana wekutanga. Vese vane mwana wechipiri pakati pavo. Ndiye anozorarama. Ndo pane imwe mhiko yacho asi inonyanya kushandisa vanasikana ichivashandisa kuvaita varume. Zvinhu chimiro chiripo ndechekuti maita sekuti makatsvaga chinhu muchida kuita chinhu chakanaka asi makarumba nhamo. Mai inini muri kutoshandisawo tsvimbo iyi. Mune zvamuruziya panyaya yetsvimbo iyi. Aiwa ine ndinochandiri kuziya bana angu. Budisai tsvimbo. Budisai tsvimbo kana pasina chamuruziya. Budisai tsvimbo mai tibatsirike. Pakagoiwa zvinhu zvababa nyaya chamboziba kuti tsvimbo iyi yakaendepi. Mutoresha mai uisha mutimushapure muone tamuiti. Aiwa nyaya ndo zvandaramba izvo. Vari kuramba zveshandi mushandiro. Zvazvinochiita ndezvekuti kana zvanetsa manje hazvinyanyi kunetsa nekuti kana isu tatsanangurwa kuti tsvimbo iripo ende iri pano hazvigoni kunetsa chezvo vabvuma kuti iripo tichangoita minamato yekuti tsvimbo iyo tidini tiitore. Kana zvanetsa ndinogona kutora ndega nekuti ndiri kuiona nepairi nepayakagadzikwa pacho vanga vachitoziva ndiri kuuya pano saka yachinjwa kubviswa pano pane payadini payaiswa asi tinogona kungoitora futi zvakanaka. Chakakosha pamusoro iyi chakakosha tikange tasvika panhau dzakadai paakuda kuti muise musoro pamwe chete nekuti mese mune matambudziko asi zvazvinoita ndezvekuti mhepo kana ichirarama pakati pemhuri haigoni kuti mese musunure. Ine pamwe painosunga vamwe vanhu kuti vatadze kuzaruka njere nekutadza kuona chakashata chinenge chiripo asi ndotokutendai nekuti makakwanisa kugara pasi mukakwanisa kubuda nechimwe chinhu chaapo nhasi. Ndotarisira kuti kana zvinhu zvikagadzirwa nenzira kwayo hapana chinotadza kudini kufamba. As long tsvimbo iyi taigadzira mai vachatipa havo kana nguva yacho yadini yakwana kuti pairi vanopaziva. Pana nechekubvunza. Sinango anachokubvunza zvakawanda. Mai ndoda kuti tobatsirika hanzvadzi yangu irapo idini. Handa dzangu dzese dzinodini dzinogarawo madzimba. Nesu tonogara navakadzi tiendo mabasa. Senyaya totora yobara tagana mukona namukoma wangu. Budisa iwe sari tripa waita nharo washewa. Torobatsirika tese. Tinotenda Mwari haisisiri nyaya. Kana tasvika apa manje takusvika pakuti zvidini zvigadzirike zvakanaka. Ndinofunga ndo manzwa andinawo pachimiro chiri pano. Zvimwe zvese zvinozouya hazvo kuti unoda kuzobatsirwa sei, uyu ada kuzobatsirwa sei, uyu asi tambotanga tatora pari kubva dambudziko pacho chaipo ndo patiri kuda kudzipura.
tabvisa pari kubva dambudziko taakuchizokwanisa kubatsira mumwe nemumwe paari kuti acheneswe. Zvorova kuti zvinhu zvedu zvakutanga kufamba zvakadini. Ini ndine mubvunzo madzibaba. Bvunzai. Ndakarara ndinozwa senge ndinonga ndakarara nemunhu wemurume asi ndisina munhu wemurume wacho. Saka zviri kundinetsa kuti tsvimbo yababa ndiyo iri kutisenzesa kudaro here kana kuti zviri kufamba sei. Mukacherechedza pandatanga kutsanangura. Ndati nhau iyi inoshandisa vanasikana kuvaita vakadzi. Zvoreva kuti chinhu ichocho chine mumirire wacho kuti ndati havana kutora chinhu ichi kutsvaga pfuma asi kuti vakatorombera nhamo. Nekuti ukati vana vakashanda kunoya zvinhu zvakawanda vanorarama vachipona. Vana vakaroorwa vavakwasha vanoenda neuku vachigadzirisa zvinhu. Saka zvaakuti vana vari kutambura, vanakomana havana chiri kubatika, vanasikana havana dzimba dziripo. Saka ndati vakarombera nhamo. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira.